Yes, Masorase Muri Zimbabwe. Welcome to another edition of Hot Zim Trends, where you hear the news first. Alright. Nansi ndakuigire nyaya inosuwisa zvikuru. Pane bhazi reHungwe Coaches rinenge richibva kuBotswana rakananga kuHarare. Raita accident roundabout yepa Fairmile Hotel kuGweru ikoko. Zvinorwadza izvo ama pakuwara nekufa vanhu vakawandei. Zvinobata izvi. Saka eyewitnesses ari kutaura iwo kuti driver atanga kucomplaina kuluza mabrakes pabhazi, right? Nekudaro bhazi rautanga kuwedzera speed, right? Izvi zvaitika vakutosvika paroundabout. Saka driver paati atene apinde muroundabout rabva raoverturn. Zvinorwadza izvi ama, right? Saka pakuwara vanhu vakawandisa, then 6 ndobva vafira right on the spot. Shame, so painful ama, right? Saka ambulances haana zvavo kunonoka kuuya vaita a swift response. In 5 minutes time venge vatosvika panzvimbo. Vakuvara ndobva vaendeswa paGweru General Hospital, then vakufa vobva vatakurwa zvakare nepolice. Saka I've got a whole lot of my videos anoda kukuratidzai ichiitikwe ichi, but please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends and share as well, so that vane hama dzarasikirwa ava vanokwanisa kuona hama dzavo. Ava tinoti kune vashaya tine urombo marasikirwa neupenyu, kune vane hama dzashaika, aiwa chema ine tariro inzira yedu tese. What's this? A bit of you telling us briefly what happened and the number of deceased. Okay, involving a bus to the company which is called the Hungwe Coaches, and it has happened in the morning, and it has been coming from Botswana destined to Harare. It's unfortunate that the driver is believed to have failed to negotiate the corner, but full investigation shall be conducted to see actually what could have caused the accident. So far, we have got 6 bodies we have found of the accident and referred to hospital. Generally, we are saying drivers must exercise caution when traveling, and it's also encouraged that night driving is discouraged. That's what I can safely say on this aspect. Well, what transpired, I don't know. I gave this driver, my other driver, the bus at the toll gate. So he drove from the toll gate up to here. I was feeling sleepy, so I took my blanket, I went to rest. The next thing, the bus was falling. So I don't even know what transpired, because I was just preparing to rest in mind. Tingangoti rambotanga kukata patogeta ndo rambodzima wabva vatraya kuda kurimotsa rikatora time, then after some time rikabva ramuka. Saka asanga asingatombomhanya anga achifamba zvakanaka. Tangova ipapapa mheno tichichaitika kuti anga kuda maybe ifault wo iri technical kana kuti chi kwabva tangotozoona takuenda pasi. Mungarangarira kuti kwakuri kumanguva ipaitika tsaona iyi? To 7 about to 7. Saba ranga richibva kupi bhazi rakananga? Ranga richibva kuBotswana, Francistown, richienda kuHarare. Samabva naro kuFrancistown? Tabva naro kuFrancistown.